vanotukirira muvhileji pavangodira vachituka zvinyanya isachikuoneki but vatorei vanondozwa nokutsvagwa futi tupatoka takusitokesa tikuziva taura zita rako unozana Costa Chishiri. Murai Chishiri unomwawo taura isamu taurisai vakomana ava ndinogara nawo muvhileji ini ndakaitwa SlyMedia manje pakagadzirwa masabukumana machikazi saka pakabuda Sabhuku wanga aripo George ndakamboitwa sarai makamira tisati tagadzwa ndopavakatanga kutukirira ndasvika pamashopu vachimwa wandichitora vasukuru vangu ipapo musi wenyuye ndopakatangira ndobva angotanga kudi kundituka ndikati konda kuita sei zvanzi handitongwe naSabhuku wechikadzi handina Sabhuku muno ini ndikaenda kuda kutongwa nyaya dzamwe ndinonotongwa kwaChimbangu pamberi wenyama pamberi pedama ndokwandinonotongwa ndobva ndanyarara zvangu handina kudi kutaura naye saka musi wechina ndobva vamwa futi ndobva vatanga kutukirira chii chinonzi Sabhuku pamberi pangu handina Sabhuku muno mwini ndinoita zvandinoda ndobva ndanyarara Friday ndobva ndamuwana achituka murodhi ndine mupurisa wangu nganzi nekomiti yacho yese ndakana basa nayo saka mupurisa wangu akabva asara akamira naye achimutsiura iwe wabvira kare uchingotukirira nganzi hapana anonditonga kana Sabhuku wacho ari kumhira handina basa naye nekomiti yake hamunditonge ndine kwandinotonga uyu akatuka zuva rimwe chetero uyu ari uyu ndiye kubva munyuye paangomwira rori anenge achituka chete kuti ndandimbotongwa nemukadzi hamuna kana zvamunoitira munhu anzi kana muri Sabhuku endai munotema rodhi mugadzire rodhi inake ndokuti tizive kuti muri Sabhuku isi tinoda Sabhuku wechirungu maita basa ava ndienova ndi Sabhuku warari mukurungai. Basa raSabhuku ndiri kutonga village ndiye anenge ari muridzi wamuturira zvichemo anokudza zvikuitika kana audzwa kwachiri andizozvo kandi zvabva kumanharaunda mamwe mukufa pasi mukuzoona chibage murovangana mukuona chibage andikwa munonyoresero uyu ndiani wako chairman muzaita basa rei vanenge vatadzi munoti kudiveza vataura nepo vari kuti iyo ndikatuka mwawadhakwa kuno washwa pamusoro Friday vari kutaura kuti ndakatuka inyaya yekuti ndakatanga kutaura nemwana wavo mwana wangu KwaShe apa ndikatuka ndini noti vanhu tatakatowanda patikatotaura rokuti ndaituka nasawira wangu handisawira wangu andaituka ipapo chete ava amai ava kwamunogara hakuna vamwe vakomana fatike nini vakawanda varika oenda vasina kuvasababheji muritu unoziva kuti musaitereka kungaidingira kuwetira time maningi vanhu vanoda kutonga pamwe kana vakatuka amai havapendeka ungobvuma kuti ndakavatuka zvopera utaurirwa zvoutaurwa nditarii because handisi kukuregeri zvautaurira musi wapuhwa tsamba yake yekusungwa kwake manheru acho tinogara takadai padzimba dzedu pane mushangwani pakati akabva atobata mukadzi wake akarowa kuti iwewe warangana naSabhuku kuti mundisungise akapunza mudziyo yemukadzi wake uyu uyapa kungaregero naSabhuku
Wakumbira kuri umwachiramu. Wei. Baunze kazo acha Tuke. Vatuka chichira. Yainawo Sabhuku. Akasarudzwa mai avaiwa fizikali chasarudzwa munhu anosarudzwa neunhu hwake. Chakaita kuti voruzhinji vavasarudze unhu taurisa. Uri wakati Kana taura cha point. Amai munode garaina. Munode. Mudabadari. Semkamiri. Mudabadari mimi vana vapita. Ha? Budzi. Azinozo zamaituka zvinenge. akomana uyo mwana manini nomunini iyeyu nekamwana kumutsura vosi kwedu kune mashopu kumiri kuvhireji rokumiri kune mashopu kuvhireji randiri rokumiri kune mashopu ndakatombomendera mushopu achituka zvinyadzi akatokutanga machamena vanga varipo mabhururu avo ava hatite kutaura tichisvisva vanotuka vanhu kutoti vauye vanga varipo vari kutotaura kuti isusu taitonyara saka kutopinda kwatatoita isusu vari kutotomaita basa vanhu vataitonyara navo nezvavanoita yaitututsi ukuzera iri harisumira uku vari kutuka vanhu ari murambudzana ende munosaini dangerous. Sasa nombanje kafanele. Eteli. Utaulira chakufeya izvo. vakomana ndavati mbudzi imwe chete hazvivarwadzi kuti ini ndigare pandiri pana serangu ndiSabhuku kuti nyika igone kumhanya zvaikuita pabushu ndinoenda Sabhuku nekomiti yake handizvozvo zvinoinda kuti muende kuchidzidzo mudzokere kwamaikoro mototi amamba vasi kutamba vaisei mbudzi mbiri musi wa 17 watinoda kudai nemanadzo mbiri zvikunosina kunama rwendo runo runotuka nemuridzo nokuti vakangoshama kuti ndopodzerani aidipenezi vamwe vatuka muodzerwa amai muna mutora mbudzi ino 17 pana muine mbudzi mbiri zvikuita kuna amai isi hatingangogara chichingozvana notuka mutungamiriri mutuka wangu azise makatuka matuka Sabhuku matuka mambo matuka makurukota ake dzidzai mune chekutaura wakaremara dzakawandisa ena kubvira nhasi rega kunwa wawawa 14 days pondo 20 mari $20 mbudzi ngadziuye mbudzi musakuri kuti afanye hatisi kumbotamba munogara kwameko makambondiona daidei taurisa ataita zvenenge zvehwava wenenge zowo kumazimbabwe ko paigoewa chibage chombeko vakamusisi amuzvara kumadeni manje vazoona zvaitika manje panapa ende munodzi vamwe vanhu hazviitwi demo ripo ripamaikoro ene mubata fishi tenge tengesa ini chandikuda chiri chokuti mbudzi ndidzone panapa musaine mara ndakana basa nayo uya makasambudza
usungura amai mwe mutambudzi 11 kungazi chaya tatambudzi dzaina mudzimba sumukai